Sorry guys, yet cut a live ya menu dabaya papi kamukata. Shakir, I think Ubay. There's a bug. Thank you, my tower. We are Annabelle. That's my greens. I put my green. Ibo, bari. Okay. Unigiri get driver. Ndano bunza ti Maria Ubo. Umpe Maria. Vauya guys, sakanda kuzokata live already. Vauya, vashika. Vashika, so I'm going to cut the live guys. Vashika and it. We are here. Can you visit for now? I just visit a mush. Manifuna. You Uber, eh? Eh? Vape? Ube wamutipa womu ni ye umpe ka 20 rand. Umpe? Tora, eh. Umutipeo. Aguskuna eri manje. Hello guys. Come. Oh, it's fine. You can go. Welcome. Okay. That's what you need. Asana. Welcome. Garai. One boy, I'm sorry.
Tasikira wasira sei? Yasomi. Kuno inonzi Safari Tail. Yepa muri baba. Inonzi Safari Tail. Atenga ere matiketi uya. Azodi. Ngatisiyane nazvo titorira itisa izvozvo. Right. The thing is, anditi varuridza paQueens apani. So what I was saying, wrong nicely, no. Tenga maticket 55 ma VIP anditi. Vama zviri kuitika pani dadakana mama manje. Ani kwakunaya manje. Saka Queens bye mukati ndo mama mchiti VIP anditi. Panze bye manje kana uchinaya hapana diri. Andozveta. Asi mamuspanze mukati. Aya pane panza nditi. Then pane mukati. Saka pane mukati paino paparichi. Itai zvokuita muchiti because mukazononoka futushika kwa introduction amuvazivi asi ndofunga matoziva anitika uyu ndamuona uyu ndombomuona ava ndio baba epana mbazona ndio baba epana kumbura nditi muri kujaira here vatebhuka kuti alright sharp Kelly. Yeah, Kelly, take that and charge for brother. Pasire pako hapana ningikiri baba. Hapana uyu. Be fit mweza mrohara very fit. Echiti. Mjamuona iko kanga chita cha uya but ndifuna answer. Ndichakupa inamba yake mtaure naye. Ndichakupa inamba mtaure naye. Ndichakupa inamba. Aya bomburuka vanhu utsvaga mangwana. Bring the other speaker. Mama bra, tokwedzera. Uyane zvigubhu zvemvura. Vafana vaita vamwe mvura pano. Right guys, the game we are dishing mvura ndzamu. Feast guys, feel at home. Pamba pasisi venyu, pamba penyu time. Ndakatoudza bo ndikati yo shosho. Amene utonga wawaisa. Nditorema marooms ari. Anotorema infusa sina vanhu akatoshama uku kuti vaita yamunoita kana kutosangana nemadhokoni. Ndikati boy wa feel at home. Uya nemvura vadye Shakira. Varoda kuenda kubasa. Munonoka apa muda pina kubai. Tena stage na 10. At least 10. Urukwene mvura. And a man in school maximum prison is more freedom than a guy who promised in education.